usitorofia maitia ndokuporomisa ndipenda kusia wakadaka mkati mehelikopta ukasafurwa do ekta filimu helikopta beyond human imagination and you think what you love now almost everyone you look like an angel right from heaven plus she's the up in the draw kurevira kuseri kune kari kupisa maana ende kari kunyengeza kadikidiki voice kari kusungisa abo kapuya mani wenya zondi dari saga igaga aga kanubaga baga aga igaga Vanu paisa kuonera mashets yo vanofaila kuti parespect vachitadza kurita tiri mavhesita watest isu tiri kupisa pakapitownshit tiri ngoma tinodhowerera master chef tobata mawef kunge internet kef kuzikudza kana kuti ndiri chef ngoti chete real value speaks for itself yo again etoyuti riri kurova dombo ega ndine urombo iwe zvakatangirawo kumusombo hapana mpumiya pavese varombo amenonzi kupiko akaenda nanuzwa anga chingoti kwaikataenda iwe hapana kana chinhu chaandipa vabati anga achingoti paya masatenda tinzwa musimba dzavo havasi kurara mulokesheni vaneseve vari kutivira kunge varoi avagarure machira vatorina machira veno vakatengesera apika stepi hanzi tiri kuterwa shinafesi kunge abva kucherwa kungomudedza kunge munhu aomeserwa kuzoti varuwaerera kuti kuti chii tolongu vangotindira vasadza